Chamber, then my dream to hear it. Guys, that's not I take my gloves. That's why I didn't take my gloves. My gloves are like I take a dome toilet. My truth when they want to let's open bracket magazine. Let's open by one toilet magazine. Let's open up the magazine. Let's open bracket, guys, and the double goods. Ini mangu mutoilet muno. Mutoilet mangu muno. Uno una kutomuji gina sadza. Kutomuji gina sadza. Brush wa nandiru kutawa wane wani ifa. Iyo, zono churuka mfra. Rino dai, rino dai. Ini nene kutaku kudze muno. Brush wa ichi. Muru chana chakato oma ichi. Ichi. Chakato zo mero. Iri ndo brush wa nandiru kwa. Ndavane almost kubadushi ya panapu. Kutaka basa panapu. Zvakatengwa ndichipinda basa pano chino ichi. Chakatengwa basa ndichakatengwa ndichipinda panapa. Chakatengwa ndichipinda panapa. Brush iri rava ne ndakuda kutokwanisa 4 years. Rakatengwa ndane 3 or 2 4 months ndichishatanga basa panapa. Ndipo rakatengwa iri. So bra ichi chicho chamuri kuona pa ichi. Ine ndikapedza kuchishandisa ndikapedza kucleana toilet yangu ndikaita senti rotora ndinochiya ndikapanze choma kana chaoma ndodzoka nacho. Ya chino gara pakona pa. Why not? I don't have my gloves. My gloves pano pano papa sapango aripo hopo. My gloves aripo hopo. My gloves aripo hopo. Now I'm going to remove my gloves somewhere. Because I'm going to get the money. My gloves aripo hopo. But toilet young guys. Iri smart is good. Toilet young guys are not toilet. They need to put maybe from whatever room we're in. Vanu budgeta. Kana tafuga kutenga chekuklinisa ndinoshandisa ish domestos pakuklina toilet ndoshandisa hand end ndashandisa hand end ndoisa I inonzi ai ndinoshandisa pekupedza ndoshandisa I nikishe I dax chi ish then ndichishandisa iyo ish ndopa ndotora brush rangu iri but brush ndenye kuti kuno kumusoro kuti ndinonigira like toilet yako rangu ijaira. There is no need to use me toilet. You can put any mab, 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 broom, any, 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 any. You put any toilet tissue, any gloves, anything. You mama pass it. Then you pass it. Mama pass it. Much no shanda. Actually, I'm mama shanda. My gloves. Just like us, look. You mama take a gloves. Then you mama clean that toilet. You say is this? Don't say that. So don't say that. Come on. Iyo zvishu ndikapedza zvatotaya zvichatora ndinochienda panze because handidoti chichengete unyoro munopa. But hapana majames achinowana because of zvishu zvandakabata apa izvi. Because of zvishu zvandakabata saka hapana chinotombovhera chaitika patoilet yangu. Toilet yangu iri smart zvokuti ndichakudyira isadza munomu. Ndinotobika izvozvo ndinotobika sadza. Ndiri kuya chakupai video ndichidya sadza munomu. This toilet iri mukitchen. Ndikatovhura door iri. Ndakutopinda mukitchen. So, toilet iri smart zvokuti hapana chamunga bondudza guys. Ende muno muno kutomuvata, ukatasa even madzira aya ari smart. Hapana pandiroboti, panenge toilet ndinotoresha andishei anditse. So kune vanhu munotaurisa, vanhu munotaurisa. Yewe brush iyo. Unotaura kuti yewe brush izvo zvinhu hauna kugubva makusana hauna kana kugesa. Unotaura zvimba mako zvima kumadzira akanonera nemadoti emapete. Uri kutaura izvo zvimba mako zvimire chingai. Kuda kubvisa matigimu usimutanana ndiri hausi gero guys vamunotaura kadai ndiri hausi gero ka varungu vandinoshandira inini vanhu vaivai vekuti havasi vana varungu vana kitsi yatota yekuti ukamudza kuti chakati chapera anogona kusisa kutenga no so ndoda kuflasha toilet izvi hazvigari muno mukune kwazvinogara izvi asi munomba zvine chidrowa chazvo zvakada kuzvibvisa ndoda kuflasha ndoda kutorei kuti muone kuti toilet iri smart sei. Munhu. Dr. Matigimu munhu. Ini musaona kushata kumeso mukafunga kuti kushata kwakaita kumeso ndone neutsvina ndino. Ini ndiri munhu ari 100% smart guys. Ndiri kurana mvura. Ndoda kuti toilet iyi mutarise even haina kana kutombotindivara. Matoilet vamwe unomaona anenge akaita kakunotindivara uku. Akaita kahuyellow mukati. Ndoda kunyatsoflasha zvokuti munyatsoti. Isare yamvura mvura iya. Mukatasa pakakona apa pane akakanhirina kanouraya majems isu saivana matigimu tine zvinhu zvedu but hatidi hatidadi tarisa dei toilet yanga iri netsvina ka
Let me teach you how to clean your toilet. That's why you